Yes, ndakamirira kuuya kwenyu. Pari zvino ndiri kutaura ndega pachine 0 views. Sandakamirira ndozangu kuti handingamboshayiwo vanhu 10 wekuti nditaure nawo for the next 5 minutes then ndobva zvangu ndoenda. Saka ndakamirira kuuya kwenyu. Anenge atanga kusvika ndoda kuti mutange nekunditaurira kugesa kambo kandiri kugutsira kandiri kutamba hangu kandiri kutambisira musoro so uyezve musumudza maoko kakana mawauya. Ama vakomana manje ndafunga kuti ndichakwanisa kukumhoresai one by one. Uire amaitaika inotyisa mauya neuwandu hwenyu. Regedzai nditi makadini, munofara here nehabi yangu? Yei, munguva diki diki takuma 166 ichokwadi here ichi? Aiwa, munotipatsa manyemwe, munotipatsa manyemwe. Muri sei zvenyu kwese kwamuri? Ndangoteka, of course munozviziva mimi kuti everyday na 6:30 tinenge tiri pamhepo. Naizvozvo tarisirai chirongwa chanhasi. Mukatotarisa tatochisapo kare. Chirongwa ichocho changomirira kuti imimi munge muchiuya na 6:30. Uyezve nhau yatinayo pazuva ranhasika ndeye shato, nyoka inonzi shato. Ndofunga munotondera paya tichikupai yekurushinga. Tikagozokupai zvakare nhau dzeshato ndofunga taita dzakatoti one day vanhu vachiuraya shato. Saka muka iyoyo inosungisa zvakare, nyoka yayo inosungisa. Vamwe takaona pamacomments patakaita story yekurushinga muchitaura kuti nyoka even gogomanhamba ravaya vemuteve vaya vaitaura kuti shato ndimbuya nehanda. Saka naizvozvo tichazotaura kane vekwahwata tinzwe kuti ukama hwambuya nehanda neshato hwakamira sei, nekuti vaiti mbuya nehanda ndiwo shato. Saka izvozvo tichada kuzvinzwisa kuti zvakamira sei. Asi nhau yanhasi inokatyamadza. Pana baba vaidyirwa zvipfuwo zvavo neshato, ndokubva vazoiuraya. Vachiuraya kudaro ndokusungwa. Neighborhood police yabva yavashanyira, vasungwa kudaro. Ndokunzi mhosva yenyu ndeyekuuraya nyoka inonzi shato iyi. Vachibva uko kwavakanga vaendeswa kwacho kunosungwa, vachidzoka vachisvikowana pamba zvakare paine dzimwe shato 2 dzawedzera nhamba. Zimbabwe ka inongoti tinakidze hedu apo neapo. Zvimwe zvacho zvinoitika so munototi hazviko, izvo zviriko zvichitoitika, vanhu vachitorarama mazviri. Asi chandabata pana sekuru vari kutaura panhau iyi, vanoti nhai veNational Parks koma kundisungira kuuraya nyoka. Ingawani tiri kuzvinzwa mumaredhiyo kuti nzou yauraya vanhu kwakati, mozoenda munopfura nzou. Shato yauraya munhu kwakati, mozoenda makunouraya shato yacho. Saka muri kumirira here kuti inini nditange ndaurawa mozoya muchiuraya imimi? Inini kuuraya kwangu kwashata. Kwamusi kuona here kuti tumhuru twangu zvese zvapera nekuda kwenyoka endo, saka ndaiuraya? Ko imimi kana nyoka iri yenyu veNational Parks muriko here hama dzangu vekuparks? Asi kana nyoka iyi iri yenyu, ko muri kumboipa chiko chikafu? Muri kuti iri kudya chii nyoka yenyu? Tamboitawo here agreement yekuti nyoka iyoyi iwe kuzofidha pazvipfuwo zvangu. Saka ndio nhau iripo. Asi zvareka vanhu variko they believe kuti nyoka iyi injuzu. Aiwa, vanhu makawanda vedu 248 kochimbokandai kamalikes 15 likes chete. Aiwa, imbokandai toni. Ndiri kungokupai 1 minute yekumbolaikawo vhidhiyo vedu. Mundipe manyemwe ndisaneteka kutaura. Imbokandai malikes vedu. Ndakamira 16 likes
17 likes. Uye nemalikes guys. 36 likes. Aiwa, zviri kuita pushai tione. Mukazvitsowa henyu pa60 apa kana pa100 ka, at least zviri nani. Ndongozva hangu ndataurawo nevanhu 200 aswaiso 100 likes. Musaomere nemalikes kudaro. Plus malife handimurozoti haabhadharwe, kanongotiroera data chete. Saka imbokandaiwo malikes ndingowanawo manyemwe ekuti vanhu vandiri kutaurawo navo vari kuteererawo zvechokwadi. Aiwa, apinda mu60 at least. Ndanga ndichitarisira hangu 100. Anyway, regedzai ndipedzise ndichiti vanhu vari kuti shato idzi hadzisi shato dzega, injuzu. Nekuti dzakaonekwa dzichibva kurwizi. Rwizi urwu rwapedza vanhu nenjuzu. Iri serious panyaya yenjuzu. Pana amai vaiwacha ndobva vadonzera sipo yavo mumvura. Vakuda kuti vanhu vange sipo yavo ruoko bva rwabatwa, chakavabata vasingachioni. Vakutoshedzera for help. Vanhu kuuya ipapo kuedza kuvabvisa, ruoko rwakangobatwa mumvura. Asi mvura yakachena, vanoziva Pungwe River yakachena kuti hapana kana uchitoona jecha pasi apa, but chakabata ruoko achisingaonekwe. Ndokubva vapedzisira vamhanya kune vechivanhu, vakagoya ndokuisa bute pasi, vakaombera vakati aiwa, tinozviziva muriko, ndimi mabata amai ava, taakukukumbirai chivaregedzai. Ruoko bva rwabuda mumvura. Imi zviriko here izvi? Kana takuzvitaura kuti vana neshamba matanga kunyepa, vana neshamba. But zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Ndangoti ndimbokwazisana nemi kakuti aiwa nguva yarebesa ka tisina kumbotaura tese. Mamessages enyu akawandisa, ndingakwanise hangu kukumhoresai one by one nekuti makawandisa. Asi chandoda kukuzivisai chete ndechekuti aiwa, muri rudadiso. Tine nhau zvakare yatichakupai mangwana. Kune vakamboteerera kumashiroko, kune kambo kakabuda kekuti paita dhiziri pachinoi raonekwa nen'anga. Chiko chakamboitika kunhau yedhiziri pachinoi. Mangwana tinayo nhau iyoyo. Munotondera vamugabe vachitumira vamiriri vavo kuti vaende ikoko kunoona kuti ririko here dhiziri. Hurumende ikabvuma kuti hongu ririko. Apo pamberi apo bva zvazonzi hariko. Zvikanzi anototaura nezvedhiziri tinomusunga. Saka yakabva yangovharwa nhau yedhiziri pachinoi. Vanoitondera kandai malikes tione, timboziva kuti muchiri kuzvitondera here izvozvo. Saka muchirongwa chamangwanaka, n'anga yacho iyoyo yekuti paita dhiziri pachinoi ndoyatiri kukuunzirai, tichimbokurukura nayo tinzwe kuti kona imi dhiziri renyu rakabva rangodhisapia here. Bless wauyawo makorokoto, ndosaka malikes apinda pa100. Makorokoto ndinokugamuchira nemufaro. Kune vasingazive Bless ndiye mukadzi wangu wepaindaneti yeyu. Akatomboudzwa nachihera kuti ndokuuraya, asi zvakuwirirana. Makadiko naisisi Bless. Saka ndo nhau iripo mangwana kamuri yeZimbabwe. Tiri kukupai interview yatakaita navedhiziri pachinoi. Tizwe kuti harichisiko here kuti ririko. Kana vhidhiyo rapera ndoda kuti mumbondipawo mazire enyu nenhau yedhiziri pachinoi. Uyezve vanoti ririko mondiudza, vanoti hariko mondiudza. Asi kachandoda kukuzivisai ndechekuti in as much as President Mugabe vakataura ipapo kuti hakuna dhiziri munomu, hakuna oiri munomu, iye zvinoizvi Zimbabwe iri kumaina oil kumuzarabani. Mukatarisa renji yemakomo kubva kuchinhoi kwacho kudayo muzarabani irenji imwe chete. Saka ni patakakurukura nagogo yandibvunza naimi oiri yenyu yabva kupiko iyi? Ko handiti makati munomu hamuwanike oiri, hamuwanike dhiziri, ko izvi zvabva kupi? Naizvozvo muchanzwawo ye side of the story.
mangwana musakanganwe na6:30 kuuya tigokurukuraka nezvedhiziri pachinhoi. Murezimbabwe munoziva zimbabwe inorwadza panhau dzedhata, ndosaka tichikukumbirai mwana Bless vari kuSouth Africa, genga riri kuUK, tinoziva kuti makazara panapa. Akomana mukatadza ngotumiro henyu Drewmas Media $1 haro inowanaka dhata here. Muda kutibitsa mugemu imimi. Musiraiti vanhu time haiwa ndatsamwa. Oraiti maita henyu mauya tatandara, ngatisanganei napatikobei chirongo chezuva ranhasi cheshato iri kunzi chenjuzu iri kunzi ishato kana kuti shato iri kunzi injuzu. Naizvo 6:30 ngatisanganei, musakanganwe. Muchingobva panapa endaika monolaika vhidhiyo redu, mobva matokomenda zvamunofunga. Nyaya isati yabuda mozotiudza zvamunofunga nyaya yapera. Maita henyu muri yeZimbabwe, enough respect. Ndinokutendai zvikuru nenguva yenyu yamandipa. Ndinotendai zvikuru nedhata renyu ramashandisa kuti tinge tichikurukura nemi. Pari zvino, goodbye my friends. At least mandipa henyu malikes 120. Saka regedzai ndikuimbirei nhasi. Goodbye my friends. Pana ari kutoti pfe. Ai vedu vemusanyore politics panapa. Isusu hatidi politics. Sisagnes waudzei vanhu panapa hatidi politics, asi tinongoongorora hedu nyaya dzinenge dzichiitika. Tina watiko rijo ndeipi? Bye bye. Manje ndiri kuona alright, bye bye. Mawandi saka ndiri kushaya. Ndinoda kuti imimi mutange maenda ikoko, kana maenda ini ndozoendawo.